former Bus Stop TV or PO Box izvezvi have dismissed claims made by Maititi Ekuti. She is the founder of Zim content creation industry. Hannah Maititi, I'm the founder of social media content creation industry in Zimbabwe. So PO Box actually said, is it April Fool's Day joke that Maititi made? Because ndofunga vanhu vakawanda munyatozoti kubvira kudhara, like vanhu vekutanga vatikaziva pasocial media vaita zvecomedy zvechichi, it was Bus Stop TV. Yanga iri yakazoita PO Box vazonetsana naLucky, something like that, ndobva vazofoma PO Box kwakuina naMagi, Anagonyeti, Butisi, and Comic Pastor was also amongst them. Boss Keda, etc. ndovataiziva vakatanga kudhara. And kuti Maititi zvinhu zvavari kutaura izvi haminoti vari kuzviwanako, because mukatarisa YouTube yaMaititi, it started 8 years ago. Ivo Maititi vanoti last year she celebrated 10 years in industry. But YouTube yavo, it's like 8 years. Ndo zvainotaura kuti yakatangwa 8 years ago. And then if we are checking here Bus Stop TV, it started 11 years ago, I mean to say. I think if we say it, okay, do the math. But anyway, YouTube, PO Box, Bus Stop TV, yakatanga way before Maititi vasati vatanga. Vasati vapinda mu-industry. So a lot of people are saying kuti Maititi, don't lie to us kuti ndima akatanga ne-comedy, ne-industry ye-content creation. You are not the first person to start, but you are the first person to start the industry yavakavhura yema-content creators. We can give a credit on that, but kuti Titi Maititi ndo vakatanga ne-comedy nechichi, Madam Boss started way before Maititi. And pana vanhu vakatotanga futi, you can name them. Pamwana ungoti Baba Tense naye havanombobvira vaita zvakanyanya, vaingotanga kuti kuripa kugara. He did zvavo, we can recognize him kuti vakatanga way before na Madam Boss nani. Ndo vaiti kuripa kugara vachidya hameno zvavaidya vari kuSouth Africa vachidi. I think kuti ndo vamwe vakatanga, but vanhu vekunyatsoti tinogona kurecognize kuti avava ndana Comic Pastor. Comedy yanga isati all that popular. Ananijo pamwe wakatotanga way before Maititi. I'm not so sure hangu Ananijo, but Nijo ndofunga Maititi vakavatangira. Maititi started before Nijo. But anyway, vanhu vadismissawo zvikanzi we support zviri kutaura nePO Box kuti ndo vakatanga, not kuti Maititi vakatanga comedy iyi. Comedy nevaridzi vaimhanya nechimuti zvekutodaro zvototi by now dai vatova kumbera menoti vakazongora sikapapi. I think kuti nyaya yekuti vaishandidzana nevamwe vanhu ndo zvakavauraya. If you remember kunetsana kwavakaita Pai ndiani director wavo kuBus Stop, Pai akabva atora page, they had to start all over. Maititi ndo saka vachiti ndo vakatanga here, I don't know, because the PO Box had to start from Bus Stop. Ivo vaitoenda vachinoita ma-collaboration ikoko because they were smaller than Bus Stop TV. Vari kuzvikanganwa izvozvo, handizivi hangu kuti Mura kana achiita like kana achiudza newspaper kuti ini ndindakatanga ndindakazodii anenge achitaya kuda kuita seizvozvo. I don't know, but this is actually a lie. A lot of people have detected some lies mustatement akapa Maititi ku H Metro. Yes, the industry connect was a success. We don't want to lie. She launched something. I actually applauded her for doing great. And she's going to take that connect to Bulawayo. From Harare, they're going to Bulawayo. So it's something huge. She started that. We cannot take away that from her. We can give her all the credit. But Kuzotindo, the founder of Zim Content Creation industry. Papa Manji. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts? When you're even a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.